kuziva kuti iye auda unobva 2028 saka ada zvavo zvavaroda kuita zvekuti abva ati ada kuti nzatoke zva 2030 atiti nawo mamuchidayira tunyange hei hanzana izvataura mudhara ya zvimwe zvacho zvinoita kuti zvinhu zvisaitike because of the negativity rimwari watikani kubhilivha wakawanda chii chaanogoita chacho chero tikaita positive about him chii chaanoita chero tikasana ndirini manje ndiri nanzvadzi ndokatatsana kuti kuudza kamunhu kako akasapoteka chiwapengera kwangu kasadari pana kupota mahwani ari wiki mumbozvira kudze nyero inoita mubaziva zvamanga musingazive. Okay guys, tadzoka zvekare panapa paKulendi TV. Okay, so tine chinyaya chatasangana nacho zvamanje manje. Okay guys, saka zvikunzika the ED, the official our president, vari kuti ivo your president because imangati awa mutanga makutipinza munyaya I know vex guys but maybe I'm going to wrong but ukati awa manje because awa the president ukunikike ukuthi even the way anoshanda chibhesino benefit abantu bezampisa president wabo kana chero singabenefit I can't say awa utinanda ndisanga kumvotera tenda ndikufuneka kumvotera because our president the president kwa makamvotera iwo manje nawe the elected okay nyeti nebana kuzvikunzi vanga vativo by 2030 Zimbabwe isanzi inenge yabaka magetsi imba yese dzese dzimba dziri muZimbabwe dzinenge dzari magetsi iminyadzi magetsi acho matanga azinona sei dzakabvira kudhara so why you believe now at all by 2030 kunenge kwane magetsi why are you taking him serious now muri kuziva kuti iye auda unobva 2028 saka ada zvavo zvavaroda kuita zvekuti abva ati ada kuti nzatoke zva 2030 atiti nawo mamuchidayira tunyange hei hanzana isu and let's be serious mutoti munobhilivha zvanotaura mudhara ya zvimwe zvacho zvinoita kuti zvinhu zvisaitike because of the negativity rimwari watikani kubhilivha wakawanda chii chaanogoita chacho chero tikaita positive about him chii chaanoita chero tikasava negative akagadzira roundabout masvingo road so far ndizvozvo zvacho tikaite sei zvipalevo redu amen unemuda ungotinzwa kuti zvikuita sei but inini zvanguka handidini mashoko angu that's all I can say because pane zvakawanda zvinenge zviri do you still remember aimbofamba ndagadzira parliament asi yakagadzira asiri yakavaka parliament yakatanga kugadzirwa chichiningira madhizo amugabe pepe but semaprojects ekuti munhu anokontinua achienda masvingo road yacho amukuti iye agadzira masvingo road akaudza kuti ndiyaita ngati masvingo road anotanga kugadzirwa nazi yatanga kucherwa kudhara uchienda kuna chirungu kweko aichera pakauya kuita sei apinda remember kuti Zimbabwe is still an LEDC country. It's still low economically developed. Low chiko nyika Zimbabwe used to be a bread basket of Africa motor road. Yes, but now today bread basket. So you're contradicting yourself because you're not support at the end of the day obuda kuti aiwa anyika ichiri low but you're not ndo varipo let's degree mutozocheka kudizwa navo futi yanga iri bread basket mukutozviziva zvino because hakuna kwakamukeba hapana inozvijegera pese hai zinyaya dzepolitics ziga dzichambira handiti hapana zvinhuaiwa munozozotonga pamwe nditori munhu meno zvichii munhu zvachiiso chakabenga zvikini okay saka pano pane chinyaya chandambosangana nacho panapa kudm kwangu ndazoona kwakukandwa idzi zvikadzi antimbali dzenyangu yandinayo ndinogona kusapinatidze mamarriage dzitopinda nadzo here guys okay tabhotiti politics okay guys sopanapa zviri kunzi. So please, okay, Antimbali, okay, I have my story here, so I got married when I was 21. I would say I was young, kurorwa ndandakaita zvekutizira zviye zvenundu ichipa yakubata fast ndakagara because my hubby aiva ega mumba mavo vabereki vakashaika vose
cousins ake. There were 2 sisters that were near chokwadi pakati tanga nemufaro. Takagara takasununguka nhamo yakazotanga ndasungirwa. Murume started to date this lady. She was older than him, around 35, and I was only 21. Hey, the distance is too much. Okay, aiwa vakadanana chaizvo. Ndakadzokera kumba, things went worse. So sezvo ndaivawo mutsva mumba, kuvhurirwa kwairwadza. So I would go back kumba paitainetsana a lot of times. Pandaibuda mukadzi uyu aitouya kumba kwangu achitamba chirora, ana tete varipo. Pandodzoka vaisandiudzawo kuzvirambidza, vaitofarira murora. Zvakatora time makore vachidanana, ana tete vachiziva, vakatozosvika pakunorora vachiperekedzwa nana tete behind. And vachiperekedzwa nana tete behind my back. Vakatonobvisa mari ine ndisina kubvisiwa. So sad. Tete vaitouya mumba mangu nemurume wangu. Pakatozozvarwa mwana vachitoenda kumabirthday emwana ndisingazivi. And vana tete vaitoenda kumafamily functions emurora uyu anga arorwa behind my back. Guys, ana tete inyoka, ndakarwadziwa. What are you saying? So you don't know to even hear. Was it not what's that? Guys, inini hangu kandokutika. This is totally wrong. Ana tete ava, how come zvekuti vainotambira nemurora? Ivo vachinotezoteva murora ari padheni. Ende ivo vachibvumidza futi brother yavo kuti iite mumwe mukadzi iye aripo. Apa pamusoro pazvo Let me ask you something. Iwewe unesimba rikosora kudzadzodzi yako muinoda murora. Kana chizota njodzi yangu ine wife ine mumwe mukadzi. Yes. Saka unoita zviviri zvokupinda musiketi mahatadzi. Aiwa ndizopinde but ndinomuonesawo kuti Wozana kuti musiketi pana zvavisi kufamba yochi. Aiwa no. You know what? Wait. Apa zvikuitika ndezvekuitika. Mukadzi uyu anobudirwa pachena. Nemukadzi anobudirwa pachena kuti wangu inini I want to take a second wife. Maybe I should accept ogara. So are you saying kuti murume vanofana kukumbira kuti ndoro wangu kazochitwa akusi kukumbira but kungomuonesa kuti muonesa kuti okay fine. Toboti varume ndozvavari handiti toboti for now. Okay, murume obviously majority of them vari kungodaro fine. Ande kunana tete tisakaona kuti guys vana tete vakadzi vanenge vomuroora uyu. So vana tete ava according to my own opinion, I think kuti vaifanira kuita sei kunoudza makoti uyu kuti makoti zvakamira so but aiwa vakatodecide kuti tonoperekedza pakuti kudii ivo vana tete vaifanira kugadzirisa Listen. I want you to listen. Important because I stand for the girl child. I represent the girl child. Because the vulnerable most of the times. But the language but that type of girl child that would she knows that lives one. I don't care. Yeah, that's my opinion. What will you say? Hanzvadzi yake ikatorora uyu iye according to my own point of view, because it's not good for this morals mental health. Kuti when family akauya and then akashaka na mwana anomira naye wekuti anoti okay fine murora zvinhu zvakamira so. It's of course everyone is not perfect guys, isn't it? So I think kuti vana tete ava vaifanira
Atiti sometimes just the other teachers I don't know much about marriages, guys, but I'm just giving my own opinion. But of course, abana mna perfect, but bana titi befanira kumuonesa kuti murora. Wotongomudira banga. Bangari. Kutongoti iwoga ukatongaiza pakati pakati. Isusu takunorora atanzi yedu yakunorora mukadzi. Zozodika naamudira banga. Zvakwayi but aziya. Izwa zvinobatsirei kumuudza kwacho. Zvinobatsira kuti aziye. Azive chii because avachatomira vanovadisanya yavo. Akunyanya kumurwadza, do you know kuti chiri kunyanya kumurwadza chii? Chiri pakuti zvinhu zvese izvi zvikiitika asingazivi. Pakati izosvika pakunzi kwatove mumwe mwana. Saka vati munhu vakasate mwana here. Vati munhu vakasate mwana. Ode vakamuudza kuti muroora murume wako muroora mumukadzi kuswera mangwana. Vamamushoko. Zvinazo plus boya kutoka pamuromo sei akazonzwa nani because murume anotorodza kuti murume but murume anofanira because akaita roora mukadzi wake shika batomugadzisa kwake ayani munhu achiende pamba asingazvizive aya iye ari pamba angazingazirayi it means respect because the problem yakuti vakadzi aiwa masikati pamba youri akauya nemumwe girlfriend yake pamba masikati yokuto haana respect akauya usiku kuenda zvekuzwa aiwa problem yakadzi makajairwa kuna kutonga varume ndozvandakaona kuna kutonga varume vaizvakaitike tisingazive adzonyirwa chii adzonyirwa chii saka akafunga kuti azive kudzinyirwa waitupa let's be very honest. Saka kwakamitiswa nzori wacho. Aiwa indatotadza kumirira patotadza anatimba. No, inini ndotomirira girl child zvakadaro but patama kuti anatimba. You know I don't like munhu akadaro nezvima language zvakadaro. Kune vanhu ndinzwa vakatonoti akatora mwana wevanhu akatoita mwana staff anditika ototi go ngatimsiye titonorora mumwe toita Makozawira analistable muroyo ndocho. Vakamushandisira mudzira iri wise. Analistable muroyo ndozvara. Amora analistable. Akasinga respect anotete kune imwe chimurora chekuti wasvika pamba achibigire fita natete wacho. Zvinobva chakasitika. Chete noti after to separate sema relatives abanye avo. Tinabe kuti varora sometimes vanobaya but I don't think kuti she deserves this case. Munoziya like because dai anyazo explain nyaya iyi nyaya iri one sided. Saka itu patatonzwa iri one sided achitata akatete nyoka achitega atete nyoka achitata navatototi right isi gatichimirira side ratisina kunzwa. Basi nyaya yemarriage zviri ndezvokuti anokasika kucomplain ndiariko. Ukatora vakadzi kapa yese vari tu. Munhu ndoti akatorwa nemucomplain. Ende uyu atozoudza iwewe kuti utaure nyaya yake papublic. Yes. Asaza kuita nyaya yako muhama dzake. Anenge aonwa kuti handina sei. Hama dzake hadzina sei. Pamwe chete nomutsura acho kusabudisa. Pamwe chete nomutsura. Because atoya kwamura kati kuyo mugadzirisi. Pamasangana chii. Itakuchiramu kusangana nyaya. Nyaya nechii. Idziweni ungemiti. Aiwa. Ndinombobva ndamusapota aiwa ndikuzviziva zvakaita mupetsu zvakaita kakunikira nditi but kuti there is this setup inoti igadziriswe vanhu vanyatsonzwisisa panapa right murume haaudziwo zvekuita kuti atange auya akumbira murukadzi kuti ndekunorora mumukadzi because muchanzwa mamwe maissues akawandisa ipapo kahunu ngekuti vakadzi vanota kuti ndiye mai vemba akatokontrola nemurume wacho futi ndonyaya iripo kamatauro wazvinoitwa murume is the lord anofanira kukontrola anofanira kuonawo samambo ishe wangu my lord ndo varume zvakadaro. This is emotional abuse. Watiyachiona zveishwama mushongo wemakonzo. Zvakazobuditswa kana yenzi yokudzibhebhera kwararorwa chichichichi iyo apa patita kuti zvoni unzwa kuti mufesi wako arora apa unororwa apa mukugara mese.
Kazi chimejeta na maforced marriages. Kazi kuchishona mundu na mundu mwana. Ndugu wakongona mundu manyiswa ule. Wakongona mundu meachi manyiswa ule. Hakuna si 99.9%. Hakuna mundu mwana ule. But mkazi ndio Chanduwe za tatengoti ndo anazima forced marriages. Force abaya baba. Otokuwa lungu zvezvo zvikuzisaka zvamarriage kudala. Kuti munaite kwanditi sakatoro kango by force unoenda bed dana tape pamwe murume anenge asata ready for decision. Afana kudzidza kudzivirira ndombe yedu disapati kana pesa asere. Murume kana ari ready ngaenda anoona nema channels chao. Kana vanhu vakasvikodzomera zviro. Asikublema mukadzi makutara mafacts pana. Let's lay facts. Mafacts. Kuti kana mchidana namusha zvomujolo zvofana kuzikana nevana vechidiki vaine vakurazwa. Kana mchidana namusha zvomujolo mukujomborana dzidza kudzivirira munhu kana unaurora hafana kushanditorwa advantage ndatone nhungu tisatitora. No, it's not like that. How do you know these people, they will comment whatever they want, and I don't care. But let's be very honest. Aisha, hakuna mtu mtu Darasa, wakati bado tunatoa yes, tielewa kazi wale kueleka na wakazi wimura mtu yote jana tete wao tiwa ku separation mtu hayo mambo moja kwa kutisi ili kwenye so mama wao wananichizira baadhi ya murume akadozita akadozita murume akazvitwa yini vakadzi vanoitisa varume zvinhu zvakati avazowaza varume murume anoitira mukadzi mutsinyi sati vakadzi vanogara vachitora varume mutsinya kana akatsimbika murume wacho akadini ndakanzwa muchitaura panyaya yemadhokotera manyanzi akashandisirwa mushonga akazotakaurora nemukadzi muhombe kwaari wati gepi wati vakashanda mushonga wakambotsori kwenzi murume aenda kunotsvagira munhu wechikadzi mushonga panyaya dzekutsimbirira tinotoona kuti mishonga nekushandisirwa chichiizvozvo zvotipikenstak tinoa varume vacho fizikali chaivo vanotongodzvivirira vakadzi vanhu vakadzi vanoda kutunga vane kamwe kahunga uzoti murume anongoudzwa kuti ndondovhara na8 hapana muna kuiti muna vaviko vanotonga uri bindi bhawa unoenda kubhawa unodii usatambire shamwari yako here uchakukondrola murume usatambire vanhu unoona kuti munhu wacho wakutamba naye hasi there's no such a thing vanozvitanga zvezvezve munhu ubva azotrena munhu akatrena manje akutanga kudingira aiwa ini zvangu ameno muneonawo seini ndangotongotaurawo zvangu pangu pandaona ndo panokwanzotaura I don't know if you have anything panyaya dzitigare tangodzibata because nhasi ndanitori muchiki maita munyama matiri muchiki kuye nenyaya idzi kuna kuliet obvious futi unozotokuti ndipo kutsikirira but tikuonesa ndo zvechokwadi ona ndichiuya nenyaya yamunudza kuti murume akuzodai mukadzi wake muona kuti tinomirana ndakatomirira kuona zvinhu izvozvo asi wogwene yamushyawe wedzedu ingezvambo yavo yevakadzi vakushungudzwa hayi nongoti pasi nezano ndodzandowana pese pakangori zano pairi wrong ndakatosvika nemuboyo manje. Okay guys, my last story for this video. Pane ino yakanzi hi Auntie Mbali. Okay, hanzi so inini I dated my now husband ndine mari dzangu. I was young, 22 years, ndatone mota residential stand, and I was financially stable. I don't know what really made me fall for my now husband,
because he had nothing. He just had his job and a place to stay. Didn't scan. I was a prayer warrior before I met him. Ndaitsanya nekunamata to God. I wanted a man anonamata nekutya Mwari. God answered my prayer. I met him and I gave him a chance. Ameno zvinoita Mwari. God started blessing him nebasa nefarious. We dated 1 year akabva atonhorora. Tete antimbali ndakarongerwa bridal shower nemasisters angu, but somehow his sisters anatete havana kunyatsogamuchira. I don't know, maybe because I had zvinhu zvangu. I could see futi kuti this love is fake. Ndinonamata. I have a strong spirit of discernment. Oh, okay. Takachata all went well. Takatochata and all went well. My aunties maybe saw me as a threat. Marriage yakapotsa yaparara. I thank God my husband loved me for the fact that I love him at his lowest. Now God is blessing us. Tatonewo zvinhu zvedu asi anatete vanozama kuti ndirambane naHabi. Vanenge vachitaura all the negative things about me, and some of them are not even true. Vachitaura zvakasiyana siyana, and chinhu chaita kuti ndinyore this story kwamuri Atimbali, it's because of Hanzi. Ndakabva ndabvarurirwa macertificates AC nanatete. Hashtag anatete inyoka. Akaona kuti no. Because akaona no, guys, let's be reasonable. Anatete akabva macertificate. Yes, akaona it's a crime. Why vachita vakadzi mukuti vanoti najekasi pachavo muzviona tachiyanguleda akashanda nesimba akatosumudzira dhatironda handisina nyaya yekuti anatete inyoka tinodhina nenyaya yemawiri yayaita guys. Let's be very honest. How come unoita jealous kusvika kubvarwa certificate yemunhu chii chakadaro izvo? Saka ende futi mufesi wacho iyeyo why achivapa access yekuti vasvika chidherera mukadzi wake in his presence. Mufesi iyeyo ato wrong futi. Why achivapa simba iyoyo rekuti vasvike vachipinda mukadzi anga ane stand yake uya mufesi ane kwaanga kutogara. Saka vana vanti vaizokuda kuti vavapa certificate protect how achivapa chance yekuti aiwa kana mufesi ane weak uyu ndokupa pisoda unooneka kutarisa kuti hanzvadzi yangu nguva uchiita zvekupeka pafamily yangu kuti hanzvadzi unotozoona kuti ini zvinandichengetedza kukama vangu kuti hanzvadzi hapana mani ndinokuza kuti wangauya anything funny or anything stupid you will regret it kwete kungosiya munhu akadaro ezemeni nyatsokontrola ipasababa kuti iyi zvandizvidizvi ndotokera kuti murume uyu ari wi akatetera kufutira kadhakwa vane jealous ane kutenge marombo akatete anototora vakatoya nezvinhu but murume wacho pane munhu watatozobata akanyarara wandiri kutoti ndiani murume wacho ari weak. He is very weak. Musatotenderera vanhu vataura kuti kune chiudziro zvokuita nazvoachizoziva kuti asi ndoda mukadzi wangu chete anovakumira ezemeni achira kuti this nonsense zvandiri kuzviona panapa musauye panapa vachitedzera ndokupaka pisoda kadai. Yes, okay, listen. Okay, Bible is not to go by kuroorana. Mukadzi achanosiya vabereki vake, murume achanosiya ofuta hama dzake, vaviri avo nyama imwe chete, meaning vakutogadzira ravo dzinza vakutotangira ipapo.
Saka kana ava vamwe mhuri dzese saka basa resa vanhu ndo vakakosha bhozi hanzi vaviri vachakaita mhembe chete anateta pamwe anateta vantu vakatofuti aiwa vanogona kusava vari jenisoja akadzoswa saka vakuita jena akaorwa vacho inini ndirini manje ndiri nanzvadzi ndovakaatsaana kuti kuudza kamunhu kako akasapoteka chivapengira kwangu asadari pada kupota hanira ari wiki mumbozvina kudzi asi nyika kuti atete ndoblema murume because vanhu havanonetsana nyaya dzavanonetsana dzinotozikanwa asi anozotaura nyaya habude pachena because nyaya inenge torumbwana but ukatora vanhu tuga ukavagarisa ukati uyataura unopanokuda chimwana alright zvanga asinga chingogumira pana